Awa ini zvongoti gazi garisane bozi mune vana mesa aiwa dziriswa chii iwe usanonoka sekuru mudzi asanonoka kuya kumba aiwo iwo haona kaiwo usashaise mukadzi bonde chete aiye bani ngaza nditonge benzi mwana mudiki wekuita sei bozi muzukuru andi muzukuru inini tera round yo takavera muzukuru wangu ndikaya pana pave time ndagena ndikachingotaura nyaya dzako iwo Sekuru ka. Je, muzukuru wenyu, sekuru ine pana pansi kufara, mereji iri kundibhohwa sososo. Handizi. Saka ndiro ndisaka ndauya kuzoyenza, ndisanyedzi nyandika. But uya atara chokwadi chake manje. Chokwadi chake atara kuti iwe uri kumunyima bonde. Sekuru. Inini ngati inini. Iye uri kumunyima bonde kaiwe. Ine muri kumhanyira kwa muri kumhanyira. Iye ndato. Kuzvirambira kuzvirambirei. Uya rutara ari pana pakako. Uya ari apo. Uya rutara uri kumunyima bonde kaiwe. Ndinga kumbira. Handiti muri kuvaudza. Ndiri kutaura kuti iwe uri kumunyima bonde kuti uri kumunyima uyo ari kutaura ari pano kuri wadi ungotaura kuti wati ndakutaura ndika nhasi ndikurara pano apa ini andika ndiri kunzwa kuseni kuti mari wabonde usasekeka iwe hansi kuda sekuru hanei nezvepano hazvinei naye hatoseka mungatoona achitoseka toratidza kuti zvamurikutaura ndezvenyu izvo ndagara nai ndomuziva saudatora haisi kumira Aizi. Aiwa muzukuru wabonde. Muzukuru wangu ndiwangu. Mwana wanzvadzi yangu. Mwana wanzvadzi yangu ari kutaura zvese. Ini ndakudzai. Ehe. Inini munhu akandoona kunge ndiri mwana mudiki kana kunge munhu kana kuti ndakaedza nakimba namukundi. I behave like mukundi. Inini ukandiita kuti wewe unoda authority ukasipa authority I give you the authority. Ha but iwe munhu wakubondeka. Kana ukanditi inini. Mukadzi ari weri chibhagera zvamamuita zvekurwa zvezvi. Kana iwe zvangu waona zvekupwanya foni zvandizvide kuti iwe. Wadeipwanya pata handizvide zvawaita. Saka munhu haufane kubhiyevha. Zvaita hasha. Kana uri mumba mako munhu ka. Imbozviratidza. Ustable wana bhiyevha. Murume ndiwako uyu. Iye hazi stable. Mune vana 5. Hakusumudzei vana 5. Vakangana achikukandira imopa. Aiwa ndatoona taiwa hazvina basa. Waona kutsvaga nyaya mani. Hapana nyaya ndirikutsvaga tikutaura zviripo. Hapana nyaya ndirikushatisa. Inini tiripo ndati ndataura ndataura zviripo. Iwa hausikuri kutaura zvekuti handida. Murume zvati. Muzukuru ukashaisa. Sanganikei. Ukashaisa mukadzi bondeka marriage inosheka mani. Inini hangu ka. Inosheka kusheka chako. Achifunga because inini kana munhu akanditi handisi kuda kana akandirova bhutsu ka. Inini ndoita zvaanenge achi. Iwo hanzi unozoda kuti abonde kumakuseni. Iye haasi kuda makuseni. Vanhu vana vamuka. Hanzi vana vamuka. Ko iya nhasi andidaidza makuseni anga achiti. Vana vangu. Ndaitira izvozvo saka ndazotanda. Kunyepa. Saka ndasiya sekuru yatonyatsorara kutaura kuti foto. Inini ndiri kufunga kuti. Ari kufunga zvekuenda kubasa. Ari kufunga kubasa. Ndiri kushaudwa. Ndakushaudza kuti chi sekuru kuti nhai mimbosi yeo matika hanzi iwe hanzi uri kutozoti iwe ndakutaura vana varara ndi hanzi iwe uri kuti kana wapa musoro kuti ndapuriswa nedhodhi ndobuda zvakoenda hanzi obvawa nomama aiwa zvazvidiwa manje hapana mukadzi kana wamutanga tera mukadzi kana wamutanga shamwari kana wamutanga mukadzi ka haumusiri panzira hanzi uri kuti iwewo wapa musoro bvo ndapuriswa nedhodhi hauna kuitira mubhaketi here last time hanzi wakaitira dhodhi mubhaketi hauna kurasa mumba muri kunhuwa wauda kudzoka kuti upedzese unopedzesa chi ipapo manje mukadzi anenge achibuda love newe manje uyo akagadzirwa zvokuti inini ndimuseme kunoku yeah. Tonetsana iyewo ndisema woona maendero kuti girlfriend yacho ukaona mukadzi mukadzi pamadhodha apa muzukuru pagadzirise musi unoaitara zvikanzoni iyo nyaya yemadhodha yako yanogora uchitaura uchatondifambisa mbiri isingaite kuvanhu ndikati ndichaiudza sekuru vangu ndisaka ndakwazokuudza akandiudza muzukuru ndisaka ndakakuudza akandiudza hai akandiudza nezuro chaiye pandakasvika dai uchifanga uchiudza vanhu kuti chi taura akandiudza ndikati haiwa ndichatane saka ndiri kutaura ndiwewe kuti pagadzirise pa zvinhu zvakunyepa kuti chi haunyare kuramba zvinhu zvaunenge wakaita mukadzi wei munhu anonzi mukadzi vatanganyepe kusvika ipapo mukadzi but anganyebe here kusvika ipapo kuti iwe wakaita madhodhi mubhaketi anganyebe kusvika ipapo but ini ndafumuka sekuru zvamataura nezvataura nemuzukuru wenyu hazvimbobve zvakanaka ndakazvisunungura pamwoyo pangu because mukadzi ukaona achikufumura kuvanhu vese achitaura zvinhu kunyange zvekunyeva but iwe uri kuzvizvitireko kunyepa kunaani chandakanyepa chii ipapo ndabatikana ndakukuudza batikana shamwari dhodhi wakamama ndizvozvo mumbamo hauna kuzviita
munhu uri pakati watanzania presa ndikatikive izvi zvinofambidza napfungwa nenhingiriki nemoyo hanzi hanzi uri pakati vhoati ndakupresa kana dhibhiti kana neniwe ipapo bhozi urikwara zvazvinoita unombomiraunze unombozati zvinhu zvacho izvo zvika unozakati kana ivhini wakapuriswa neweti chaiwa kana wapa sexka weti inobva yamira dhodhi rinorimira ko rinozoti tava kubuda seko ipapo rinobuda seko dhodhi aiwa apa ataura chokwadi apa wakamamha chava ndakuseka kana ndiriri zvako ukati wo pakati pekuruvapo tota ndapureswa nedhodhi batikana wakazviita inini ndakatobatikana mvura zvakaitaaakazozvitauta zvakatondibata wese yaiyanditesekesa manje kuitonga inini ndakatoibatia padhodha pakaa padhodhi ndakatobatikanaaaiwa ndazvisika padhodha nemanakira ndapoto obva kuti ndapureswa nedhodhi muzukura hausadaro umwangu hanzi wakabva waburuka wabva wamamira mubhaketi hanzi ubva wamamira mubhaketi hanzi auna kupisika futi aiwa ndaudzwa aiwa bhati ndezvawakaita.